Worship is a doorway into the Spirit. Hallelujah. Amen. The Bible says, I'm looking for those who worship me in what? In truth and in what? Worship is a doorway into the Spirit. Hallelujah. If you don't worship God properly, you have blocked the move of the Spirit. Even I cannot help you. Hallelujah. I cannot help you when you don't worship God wholeheartedly. Because I'm just a mere man just like you. Hallelujah. But when you open your spirit and you begin to worship Him, worship is a doorway into the Spirit. You begin to see the move of God. When God touches you, something is happening upon your life. Hallelujah. Be attentive to the Spirit. Hallelujah. Amen. Always know that the doorway to the Spirit is worship. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Or you can clap your hand for the Lord. Just clap your hand for the Lord. Hallelujah. I'm going to be quick and precise because you're taking much of your time. Is about the presence of God. Just tell your neighbor, presence of God. The presence of God is something that is very, very, very sensitive. Hallelujah. When I was sitting in bed during this prayer and fasting, I was preparing another sermon. In fact, I had prepared already a sermon that I'm going to preach for these weeks, and it's saying that after this I'm going to preach about this. But this came to me. I was not even holding a Bible, but it just started coming into my spirit. Hallelujah. So God was ministering to me about His presence. Hallelujah. And you know, the ministration was as simple as, what you ought to know is how to abide in His presence. Hallelujah. If you can only abide in the presence of God. But there are a lot of things that that the Lord began to reveal to me that even I myself, I said, I didn't know this. I was reading the Bible all along, but how come I was missing this? Hallelujah. So I started doing a research on the presence of God. What is it? How has it ever been spoken about in the Word of God? I was shocked to see the magnitude of how this issue about the presence of God is mentioned in Scripture. Hallelujah. Hallelujah. So, the word presence, tell your neighbor presence. The word presence comes from the Hebrew phonetic that is called ponu. When I say ponu, the reason why I speak Hebrew words in explanation is so that you understand. Because when the Bible just says English, just says presence. English can say love, but in Greek there are 4 kinds of love. Hallelujah. There is agape, which is the love of God. Hallelujah. There is philo, the love of knowledge, philosophy. You are philosophical. You love knowledge, you love wisdom. Hallelujah. All of it is love. So the English limitation, when it just says love, it only speaks about one thing, isn't it? But when the Greek is not speaking, it defines what kind of love. Hallelujah. So the word in Hebrew that defines the presence, it simply comes from the Hebrew phonetic that is ponu. Ponu simply means the face of God. The word glory is the word kabod. The glory of God, when it comes for you, you fall down. Hallelujah. Kabod means the heaviness of God. So when people are falling down, it's not me, I don't push people. When that kabod manifests, no matter how strong you are, you go down. Because it's the heaviness of God. So that kind of heaviness is what happened in the presence of God. It's His heaviness that surrounds you. Hallelujah. Now you understand from Scripture when I'm going to be telling you, look at what happened when that happened. Hallelujah. So that heaviness, the face of God, when you come into His presence and you are beholding His face, that is heavy because of His glory. That is what we call presence. Hallelujah. But you are going to be shocked that you can have dreams, also you are not in the presence of God. You can be visited by angels, also you know nothing about the presence of God. You can be a good preacher of the word of God, also you know nothing about the word of God, about the presence of God. Hallelujah. The reason people don't understand that when you want things to begin to happen, you abide in His presence. He who dwells, you stay there. Hallelujah. When you stay in His presence, things will begin to happen. Hallelujah. So I'm going to show you earthly kings that are the presence. A king on earth, they are the presence.
When you come before the presence of an earthly king, there were certain things that were expected of you. And there were some people who would speak to the king, yet they were not in his presence. I'm not in this one. The access to the presence of that earthly king. Mambo akagara patigaro kutaura naye achikupindura asi hauna kupinda mupresence yake muri kutaura. Haleluya. Pane vanozopinda mupresence. Wakaona wapinda mupresence muna anonzi ma-endless offer. Endless. Haleluya. Mutiri kuziya mukadzi yaya musikana waya kutamba wakutamba pamberi paHerodi akatamba in the presence of the king. Mambo akafunza ndokuitirei even to give you half the kingdom. Any ordinary person just by dancing asikana mutambira kusiku une mumwe paakatambira. Hallelujah. So the lady danced in the presence of the king, and the king said, name anything, I'll give you, because it is the presence of the king. And the lady was foolish. Angani magraja ngani ndamsoro wa John. Saka ndendai mambo sinonzi kunyangwa ai respecta kuti John munhu wa Mwari. Nenyaya yekuti zvataurwa munhu wapo wake akati warumedambura munhu wapo amuchinjwe. Ndi mambo ari panyamba kwete kudenga. Akaenda akanodamburwa mambo akasara achirwadziwa. Haana option nekuti musikana akumbira mu presence. Hallelujah. Don't plate. Hallelujah. Because it is in the what? The presence. Hallelujah. Adam na Eve you are that. Awana kutiza mwari nenye kuti baita chiya. Umwari bakaramba itera naye even wabuda. Baitiza presence. Andi mbebe. Docha baitiza ito kuda ichini tigaito. Ashita kuira mushechi. The heaviness, the face of God that is heavy because of his glory. They ran away from it. Hallelujah. I want you to open Genesis chapter 3, the verse of 8. I want you to read King James Version. That's the one that really expresses what I'm saying. Hallelujah. Are you there? Genesis chapter 3, the verse of 8. Genesis chapter 3, verse of 8. What does it say? It reads, and they heard the voice of the Lord. They heard the voice of the Lord. They heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord. Do you hear that? They were not hiding from God, but they were hiding from his presence. What takes a man out of God's presence? Number one, sin. You can still dream dreams that can come to pass whilst you are no longer in his presence. These people were still in the garden, but they were running away from the presence. And God said, Adam. Adam even answered, we are here. They were still talking, but they were hiding from what? The presence of God, the heaviness, the kabod, the weight of God that falls upon people. When it manifests, it just drops you down. Hallelujah. Vakambobudigira Mwari unondo na pasi chete. Izozosikanwa nekuti ndozvazvinotorewa. Vakarinyora Bhaibheri vaizviona kaizvo. Vaizviona kuti the heaviness kana Mwari vangokuruka chete vangomanifesta. Pane vanhu panodona munhu. Reason ndosaka vakati glory inonzi kabod. Kabod means heavy. Ngoti matani kuti chipane chinorema chinokutidonhera. Hallelujah. So ndochavaitiza ichocho. Avana kutiza Mwari vaitoda kutaura naye. Ende vakatotaura naye vakatoita conversation. Kwakudzai kuti hamuna kupfeka ndiani vachiri kupindura. Asi vakawanda chii? Presence. Hallelujah. Amen. The presence of God matters. So at one point in time, Moses in the book of Exodus, akaenda before Pharaoh. Asika before Pharaoh, they went into the presence of Pharaoh. Ndokubva atanga kuita mapipi. Ndokunzikanda chimbo ndokanda chimbo Pharaoh ndokudedza magicians. Vanhu vese vairoya nemaenchanta nemagicians in the time of Pharaoh. Vainzi vese vanozikana nekubata mushonga nekugona kubata mushonga. Vaigara in the presence of the king. Hallelujah.
Saka Moses ndokubva ataura kuti pane Mwari ati Faro aitonzi ndiMwari. Saka ndina Faro adaura kuti pane mumwe Mwari anotaura kupfuura ini ndiani. Ndauye kuno ndobva apinda mupresence yaFaro. Haleluya. Apinda mupresence yaFaro zvinonzi wakanzi Tora Moses ndokubva ataura Aaron kanda svimbo yako pasi. Aone kuti Mwari akutuma Isaac ipi. Ndokubva akanda pasi chimbo. Achikanda pasi zvinonzi chimbo yakachinja kuita nyoka. Saka ndina Faro zvidiki. Tinavo vakomana vanorema vari panapa. The presence of an earthly king. Kandai nyoka varume murakidze kuti titoripo kuti kumajiri aya. Vanatanga ukanda. Mwari ndobva atanga kuita kuti yake imedze dzese. Dzamedzwa yanga ine announcement yekuti the presence that is with God is greater than an earthly king. Ndobva yamedzwa nyoka dzese. Faro ndokusara achikonya musoro kuti chii chaitika paya. Zvino dzine kufamba kwenguva. Moses pane imwe nguva akanzi naMwari sumuka izvozvi Faro ari kumvura. Dakuti uende ungotaura naye uchinje mvura kuita ropa. Ndakakuudza kuti last time mambo maEgyptians wakaona mambo akuenda kurwizi kwasingaitwe mafanisi. Vainamata Mwari ainzi Hapi. Ainamatwa masturbation. A king would masturbate in the water, and the water which will be rich where kuti ndozoita kuti fish dziwande. Akusi kupenga kuona matomba munoona mumakomo akare akadhirowewa hafu munhu nehafu muka. Vari kuziva zvavaitaura. Vaita maritual between a man and an animal, and they left the message as raw paintings. You are too slow, you will learn. Hallelujah. So vachiita that zvakanzi naMwari mubate ikoko. Hallelujah. Amena anabhudhi vanomasturbata mazvinzwa zvanotaura kazvi. Mune zvamuri kunamata muchiita zvisina basa ikoko. Nemanasisi yemagaka ndanyarara. Hallelujah. Ndakasata kudaro nafunda kusina feni kuti mutonhorero. Kana tipisa kuno kuchitonhorerwa muri mekuseri. Ndakasata wabatira panato wabate futika. Hallelujah. Reason masturbation is the form of worship. Yes. Hallelujah. It's demonic worship. Yeah. So abantu zvavaita. Saka ndina Mwari endanombatira ikoko. Ndobva asvikirwa ari kumvura ikoko. Kwaari kuti ari kuwanza fish. Saka ndina Mwari vadziuraya dzese. Ubva wamurakidza kuti hazvidizvi. Hazvishande. Ndobva asvika ikoko zvakanzi vakabva vatanga kutaura namambo. Zvakanzi iwo zviri kunzisiya kavana. Muri kuona kuti apa manje apakapa haichazipresence ari kutaura namambo, but he is not in the presence of the king. They are conversating. Meaning to say you can still talk to God. You can still hear the voice of God. But you have lost the presence of God. Or you are no longer abiding in his presence. Hallelujah. I have just wondered if you Bible. Now, so what I do by preview. In this one, I should prove anything that I teach beyond reasonable doubt. Reason. Chinofana kuita magwaro, ma scripture no isupporta. Chakasatodaro ngatichiparidze. Hallelujah. Saka akataura namambo, mambo ndokuvataura zvakataura. Moses ndokuchinja mvura kuti ropa. They talked to the king. Hallelujah. Mumwe mukomana nemakore afamba ndokufarisa. Ainzi Mordecai. Hallelujah. Mordecai ndokuenda ndokunofuridzira munzeve mubhuku yaEsther kunoti pane vanhu vari kuita muyembe munyika menyu mambo. Zvakanzi vadii? Zvakanzi havasi kuteerera murayiro yenyu. Zvakanzi saka toita sei? Zvakanzi vanofanira kupanishwa, vanofanira kuurayiwa vese nekuti vanhu vakadai havadiwa. Mordecai akataura namambo as conversating and akapuwa the authority yering. Asi haana kupuwa access to the presence. Hamjazviona? Akataura namambo akati vanhu ava vari kufarira zvakanzi namambo orinyi. Enda unoita zvaunoita. Meaning you can have the authority of heaven whilst you are not in his presence. Hallelujah. Amen. Ndokuvapuwa rinye ndokuva aenda. Ndokutanga kuronga plan yekuuraya munhu wese. Kuti vanhu vandafa. Hallelujah. Esther ndokuudzwa plan. Kuti uchiri kugara ikoko uchitya kwamanhanga nematapire. Kuna mwarongwa dhende. Tiri kufa. And usafunge kuti kana touraiwa iwe uchapona nekuti uri muJudha futi. Hallelujah. The Bible records that Esther said something.
Ngativhurei kubhuku yacho timbonyatsoona. Vhura Esther chapter 4 verse 16. Timbonzwa kuti zvakafamba sei. Esther chapter 4 verse 16. Go, gather together all the Jews that are present in Shushan. Continue. And fast ye for me, and neither eat nor drink 3 days, night or day. 3 days and 3 nights. Kuti Esther pinde mu presence ya mambo wepanyama. Those avaitsanyira kuti vanhu vakuwe maanza vaida kuti Esther pinde mu presence. Murume waanorara naye mumagumbezi ndo ari kunamatira kuti apinde mu presence yake. Amusi kuzinzwa musheto. Ndimukuzvinzwisa ndikutaura. Kuti mambo murume wake ko. Anti-Vashiti ndiye akabviswa Esther ndokupinda. Murume waanoziva kuti anoti manheru baba ndiye waari kutsanyira kuti agopinda munonzi mu presence yemurume. Kana ari madzimai akangwara muri kudzidza something. Munotaura ndikutaura. Pane kuguma mari ka koita kunonzi kupinda mu presence unotora yese. Ndinokudzidza izvo munipedze mari. Yopera. Hallelujah. Go gather together all the Jews that are present in Shushan, and fast ye for me, and neither eat nor drink 3 days, night or day. I also, my maidens, will fast likewise, and so will I go in unto the king, which is not according to the law. And if I perish, I perish. Zvandakudze kuti the heaven uyu ndimambo epanyika haasi kutenga mfunge ndewepanyika chaiye andodiwo mazevhise zvatinoita asi aiti munhu akapinda zvisizvo waifa even uri mukadzi wake waiurayiwa ndokuti ndinamatireiko mazuva matatu musingadyi kana kumwa kana ndakupinda muhvapo hwake kana ndakafa ndadii ndafa mukadzi ndokubva musi wake ndokusvika 3 days dzapera. Esther chapter 5 verse 1. Verse 1 it reads, Now it came to pass on the 3rd day that Esther put on her royal apparel and stood in the inner court of the king. Hallelujah. Alright, again, this sound. You should have a wisdom of how you should make sure that you provoke the power of God to begin to move upon your fast. 3 days and what? 3 nights. Apedza kutsanya akuita zvanga akatsanyira achitenda kuti Mwari wamunzwa. She went into the presence in faith. Munhu anotsanya achitsanyira basa. Apedza kutsanyira basa achanenge agara pamba. Someone who call me, I declare, you have my phone number wherever you are. Echauya. Kana uchitenda kuti zvandiri kutsanyira zvinoita. Ndapedza kutsanya kana riri basa. Ndopenda bhutsu ndichienda kumakambani andiri kudacho. Nekuti ndiri kuenda mukutenda kwemutsanyo wangu. Hallelujah. Ndozvakaita Esther. Akatsimuka kwete kuti audzwa naMwari kuti auchaurayiwa kana kuti basa wariwana. Akatsimuka kuziva kuti ndatsanya. Saka zvandatsanya ndakuchienda izvozvo. If I perish, I what? Faith. Ndokusimuka zvinonzi wakapfeka hembe. Verenga murume wake chaiye ndokunomira paentrance haana kupinda mupresence. Nekuti munouraya umu. In the presence there is death if you just enter. Also you're not prepared. Zvakanzi? And stood in the inner court of the king's house, over against the king's house. And the king sat upon his royal throne in the royal house, over against the gate of the house. And it was so, when the king saw Esther the queen standing in the court, that she obtained favor in his sight. And the king held out to Esther the golden scepter. Yes, hallelujah. Zvinonzi mambo wangu akagara akatarisa kuentrance. Paakaona Esther, zvinonzi he was pleased with her and called her and extended the golden scepter. Tsvimbo yamambo aiextenderwa wakaibata tsvimbo iyoyo ndobva pataurwa mashoko kuti unodei kana kukupa chidimbo chenyika yese ndinokupa.
Hallelujah. Vura Esther chapter 3 verse 8. Mone on the glass. Vakataura na mambasa anopinda present. Vakawana twakawa nao. Esther chapter 3 verse 8. And the Haman said unto King Ahasuerus, there is a certain people scattered abroad and in despair among the people in all the provinces of thy kingdom. And their laws are diverse from all people. Neither keep they the king's law. Therefore, it is not for the king's profit to suffer them. Hallelujah. Mungu wangu ndiye Hamani alikuudza mambo kuti pane vanhu vari kunetsa. Mama ndopa akapuwa ring is sign of authority. Esther atsanya wapinda wapuwa tsvimbo ndokubva abata tsvimbo iyoyo ndokubva vataurwa mashoko ekuti chii chauri kuda, name anything, even half the kingdom I'll give you. Asi mukomana wekutanga akataura namambo haana kuzodzwa izvi nekuti kwaakauya nako akawana authority. Zvikutaura kuti kune vatendi nevafundisi vari kushandisa authority yezita raMwari asi vasina kumbobvira vapinda in the presence of God. Hallelujah. So ngere kuna chapter 1 here, Esther chapter 5 verse 1. Chapter 5 verse 1. Ndida kuti uverenge unzwe zvakataura mambo kuti taura chaunoda. And it was so when the king saw Esther the queen standing in the court that she obtained favor in his sight, and the king held out to Esther the golden scepter that was in his hand. So Esther drew near and touched the top of the scepter. Then said the king unto her, what wilt thou, Queen Esther, and what is thy request? It shall be even given thee to the half of the kingdom. And Esther answered, if it seem good unto the king, let the king and the Haman come this day unto the banquet that I have prepared for him. Hallelujah. Murukuzinzwa akangoextenderwa scepter anapuwa ring. Mukuru ane ring ari kuti adzungu kunzeu ari kuita zvaanoita ari kutarisa kuti muri kufa komana inini ichi chinichi. Siu ya mambo wakabreka siu kudhara ndimona zvavaita zvamunoona mafirimu emakangai ndosaka chimafarira. I like them so much. Anodepicta the manner in which yavaita in the old days. Hallelujah. Vaitora wax vonyora tsamba wovhara tsamba iyoyo wodira wax pamusoro. Mambo odhinda siu yake pawax iyoyo. Hallelujah. Ndo authority yekuti tsamba yabva kuna mambo wakaitambira tsamba iyoyo zvinenge tira kuti siu iripo iyoyo iri kureva kuti ndimambo ataura. Hallelujah. Zvakangofanana in the modern day nechidhindo. Chidhindo chakabva kupoliswa kaona tsamba ine chidhindo chabva kukoti. Zviri kutaura kuti idare radini rataura. Saka ndo siu yanga ina Hamani iyoyo achiita dzungu kunzeu achiita zvaachita munofa. Asi Esther haana kuwana that authority. Esther ndokubva apinda muhurapo ndokubva anzi taura chaunoda, name anything. Name anything, even half the kingdom I'll give you. Zvaka ndikuda party chete. Party ndikuda kuti Hamani auye. Hallelujah. Zvikutaura kuti Mordecai got the authority. Esther entered into the presence. Hallelujah. Mama makore mubhuku ya Genesis. Faro ndokurota hope. Faro atinozotanga asina namate Mwari. Asi hope dzakarota handizakadzira Mwari. Ndozvanda kutaura kuti unokwanisa ngoritori muroti mukuru ukutotara kuti hope dzangu hadzipotse asi usinei nepresence yaMwari. Nebukadhineza akarota statue yekuti modern day even nanhasi tichiri kurarama zvakaonekwa naNebukadhineza in that statue. But ainamata Mwari vasinganamate Mwari. Still you would dream. So you can dream, you can see visions, but yet you are not in his presence. Or you know nothing about the presence of God. Hallelujah. Pharaoh and Joseph no ari no kurota. When Joseph had a dream, the baker and the wine don't get open. Right now open don't do zero open. So can iwe wine uchadzokera mu presence ya mambo. Wadzokera mu presence, you are going to be serving the king. As for you, uchadzokera over half. Imafunga yekuti kupa munhu chingwa kwauraisa munhu. Kufidha munhu kuti wamigira chingwa mino tenengwa wazora majarini pagonere kana chiyani ziyo kuti waitwa sei. But ndengo zvati munhu aiuraiwa nekupa mambo chingwa chaicho. Hallelujah. Kubata kapu yewine zvauraisa futi.
chauti munhu woita nezvinhu. Haleluya. Saka ndokubva vanzi muchadzokera mupresence. Joseph ndokuti kasi kana madzokera mundira mungarirewo. Nekuti aiziva kuti kuri kudzokera varume ava ndokunochinja kuti ndibude mujeri mandiri ndive neupenyu huri nani. Zvikutaurira kuti kana uri mutorongo yemweya yetsvina wakasungwa nemweya yemadzidza wakasungwa nezvekupusha kwenyu chauri kuda kurangarirwa mupresence yaMwari. Koma zvinoperera izvi. Haleluya. Saka ndokubva vaenda nemamwe makore ndokubva paitwa Farao rota hope zvakanzi hakuna anokwanisa kududzira here zvakanzi kune akasara mujeri. Chaaita asiri in the presence chaMwari ndo chakamuudza presence. Amen. Manzonataura chaunoitira Mwari muimba yaMwari ndo chinoita kuti upinde muvapo hwake. Haleluya. Haleluya. Airota hope ariko asi yakwana nguva zvonzi zvaanoita ndezvipi ndo zvinotariswa mupresence izvozvo. Haleluya. Modhekai yakwana nguva yekuti ari kupafadzwa mambo akashaya hope akabvunza kuti chimbondipai mabhuku angu ndiverenge. Ndokuverenga ndokuona makanyorwa kunzi Modhekai akafumura vanhu vaida kuuraya mambo. Zvakanzi namambo kouya akaitirwei zvaanoita ndo zvakaprovoka kuti ari mupresence yamambo yedu. Haleluya. Zvekutaurira kuti the little things that you do, the Bible says it is the little faults that destroy the tender grapes. Paanenge auda kuibva mazamburinga kaunhu kako kamwe kacho kamukakai ndokanongoita kuti angotiwo asati aitwa. Haleluya. Unovaziva kabisi ka before Christ fire kawasingaita kuti munhu aone kanenge angori muhomwe ikako kaunogara uinako ikaka kane zvakanongoita kuti usapinde muhwapo hwaMwari. Haleluya. Saka vurai kuti ida kuti muone difference. Ndivhurirayo Exodus chapter 33 verse 2. Verse iyi inodivide inonatsa kudivhaidira chezvezvo kuti unokwanisa kutokunda vavengi kunzou ogosangana nengirozi ogoita inherit zvimwe zvinhu namablessing asi presence pasisina. Oro usimo presence. Exodus chapter 33 verse 2. And I will send an angel before you. And I will drive out the Canaanite, the Amorite and the Hittite, and the Perizzite, and the Hivite, and the Jebusite, unto a land flowing with milk and honey. For I will not go up in the midst of thee. See, my presence will not go with you. For thou art a stiff-necked people. Moses akadaro namafanidzo akadaro asi andi vanhu vakasimudzwa vati tokupai Kenani neuchi nemukaka daika ndomusi waifana kupururudza kuti kana Mwari vatobvuma kuti takupuwa zvinhu zvese tafara zvinhu zvaita. Moses akati I'm not too slow. I will never allow kuti ndipossess anything without the presence of God. Ndosaka vamwe venyu zvichiramba zvichibhenda. You possess a business without the presence. You start a relationship without the presence. You start a marriage or you are married without the presence. When things go haywire, nobody will control or bring things into order. Because you went there without his presence. Without the presence. Hallelujah. That is the Muslim. Shop yakati mwako kuzara. Chikova kuna mata dzakakwana mudzimba mese kunyange uine mari yekuda kutenga hafu yesitopu irimo vanokudza kuti vharai sitopu yangu budai mese budai izvozvi fonerai vamweni vasiri maticha cheyaudzwa kuti vari kupi basa business yangu ndakavhura business naastande ndaona kuti kutuze nemantheni saka ndokunofaya. You go into business without the presence. Whilst the other people who have got better money than you, they close shop, they seek the presence. Jesus. You are too slow. The day you learn about the presence of God, unovara. Yes. Unovara. Oh, we are going by a much. Chauri kuda utuda mari wewe. Uri kuda uwapo unokwesha mari. Amen.
ndaiseka hangu kafilimu kandaiona so kamista kamene ainge Mr. Ibwe aida mari ainamatira mari ndokubva apuwa bhegi remari rakazara mari apuwa bhegi raira ndokuenda narokumba ndokurisa pasobheri ndokurara kudai usiku yese haasi kurara arikungopinduruka kudai arikutofunga nezvemari ye ndopatonotaiwa chinhu chikaiti takundedza kurara ndokutora bhegi ye ndokudzokera nayo akandika nandiri nani ndisina bhegi chero oi mari yenyu ndaitorara ndisina bhegi musi achauya ndiri kungofunga nezvati kuti ndodii nemari yako saka zvina ndigare ndisina sikutaura kuti munhu haadi mari anoda Mwari. Haleluya. Ukaenda kun'anga avakupe mari vanokupa present yedhimoni. Ndosha vanokupa ichocho ndosaka achinzi mukwasha chikwambo chinonzi mukwasha anozvatoreva andi muri kuoka muti alero mukwambo wangu chikwambo unazvinorevaka saka ukaenda kun'anga they will give you mukwambo a foreign man to be in the presence of wherever you go. That man will begin to fight for you. That man will open doors for you. That man will contend for every blessing. Pese pasika mari murume ye anenge achigwa kuti uende nemari kumba ndomukwambo yeye saka vanokupa present yedhimoni. Vakaona kuti havasi kuda presence vauda mari yacho vanotora mukwambo woisa pamwana iwe woti mari ndave kuni wotenga kuita mari newe ndinyarara ikoko ndakwenda kusiriko mungazorara nembuka asi munofanira kuzviziva zvandiri kutaura izvi kana vachiti chikwambo uri kuti imbofunga kuti vanhu vakare vaitoziva kuti ukaenda kune munhu anoita zvemweya ari kunotipa a foreign man. Chikwambo takaita kuenglish kutaura kuti someone handini ndakazorora murume ndiri murume abva kumwe kune mwedzidza saka vari kutoziva kuti tiri kutora a strong man from somewhere tomuisa mumusha ndiye achatirimira ndiye nekuti zvekurima tatadza saka taakuda power yepresident yechimweya ichi asi kana chauya chinodhimanda zvachinoda ropa remombe chinoda kuitwa mabira chinoda kumwa ropa chinoda mukadzi obva vazototorani vanotoita dhiri mun'anga newe uri kuno kuti torai nyingi ndiye watapa kuti ave mukadzi otopuhwa mukadzi vanhu vogobuda wokufonera kuti tatenga manavhara presence yemunhu iyeye ichifamba newe kwaenda kwese anenge akaita kuprotecta kudai so murume wese asembera padhuzi akangororana newe usitongona mwana kuti uchirorana naye unobhuroka kusvika pakupedzisira reason presence vamwana anorambirwa kuti abhurokesa murume ndiri kukudza yakachokwadi reason pane chakauya chakaiswa pauri ichocho chinorwisa chinhu chese chinonzi murume anouya padhuzi chorwisa chinhu chese chinonzi mukadzi anouya padhuzi nekuti chiri kuti ndakapuwa uyu ava vari kuita mari nena saka uyu I contend for this one. Ndinoti demonology yoyo wakaona usingaziye zvandiri kutaura izvo usati wamumweya vasati vakuziya to ndosaka kwachona kuti vamwe vanorohwa nemadhimoni pasi vakamhaiswa nedhimoni nekuti hausi kuziva zviri kufamba sei hausi tomboziva kana uchiziva chaizvo kuti akura vanoya sei pamunhu uyu sezvinofamba sei unoziva zvekutaura nokuti muri kuzivana ini nechitaura ndichiziva ini muchimwa ndingodaidzira ndikumbodaidzira iwe ukaenda kun'anga inongodaidzira handiri kutaura zvairi kuziva ini ndiri kutaura zvandiri kuziva ndichitaura kuti mweya yekumakuva hoko dzakarerwa pasi pemvura handisi kupenga ndiri kutotaura zviri spiritual zvandiri kuziva kuti pazvakagadzirwa zvacho izvozvo zvakaita kuti unetseke izvozvo ndokwandiri kuvhizita spiritually tichidestroy the foundation kuti mweya unobve pauri. Haleluya. Saka Moses anonzwa naMwari kuti presence yaisvina nemutanda vhura NIV muvhure muverenge that same scripture Exodus chapter 33 the verse of 2 akuti munyatsopanzwa panonzi my presence will not go with you and I make asi zvese vavengi muchahwina mucharova ngirozi inenge iri pamberi promised land muchatora asi presence haiko saka zvinotaura kuti unokwanisa kufamba nengirozi ugoiona Mwari wasiti vachisa. And I will send an angel before you to drive out the Canaanites, Amorites,
Hittites, Perizzites, Hivites, and Jebusites. Go up to this land that flows with milk and honey, but I will not travel among you, for you are a stubborn and rebellious. I will not go with you. Hallelujah. Ndakuti muone chinji. Ndakuti muvhure vhesi. Vurai andataura kuti unokwanisa kushandisa authority usina presence. Ndoda kuti tichiunza mucontext yedu chaiyo. Pane murume anonzi Zacharias. Akapinda mu Holy of Holies. Ndakaitaura last week. Ndakataura ndakati scripture idai ine chireo ndisaka pamwe ndaipotsa kuti Mwari arada kuti pane kazozvinzwisisa kuti aiwa pane zvekutaurwa. Pane zvinotaura ngirozi ipapo. Akuti munange pana Luke chapter 1 verse 18. Ndakuti unonzwa zvinotaura ngirozi. Ngirozi yamuudza kuti uchazvara mwana Elizabeth mukadzi wako nekuchembera kwaita achava nemwana. Iyo vataura kuti zvinoitika sei shewe nekukura kwaita. Akuti unzwe zvakataura ngirozi kuti how serious this matter is. Zvakanzi uri kuziva ari kutaura here naGabriel. Ndobva ataura statement yakataura. Ndobva ndakanyatsoona kuti aiwa this is a serious matter. Verse 18. Zacharias said to the angel, how can I be sure this will happen? Zvakanzi ndoziziva sei kuti zvamukutaura zvinoitika. Nekuti mukadzi achembere kumba haachazvara. Saka mutaura kuti ndichava nemwana ndozviziva sei kuti zvichaitika. Zvichikutaura kuti iwe une situation yakunzi munyika iyi haichabatsirika iyi. Hallelujah. Poita answer inofanira kubuda. Murume mubvunzo answer yacho. I am an old man now, and my wife is also well along in years. Yes. Then the angel said, I am Gabriel. Ndiri Gabriel inini. Kuzikudza zveto kumashowe. Zvakanzi nengirozi ndiri Gabriel. Zvakanzi chi? I stand in the very presence of God. Ndinomira papresence yaMwari. Chikutaura kuti kwandabva ndokunoita kuti zviri panyika zviitike. Kwete iwewe. Hallelujah. Zvakanzi I am Gabriel. I stand in his presence. Ndoza zviri kureva kuti zvandataura zvinoitika. Nekuti kwandaita sei? In his presence, I am an angel of his presence. Hallelujah. So whatever I say, nothing on earth will limit it. Hallelujah. Amen. Saka uri kuona kuti tiri kudiwa nemwana waMwari, handi mari, handi marriage. Seek his presence. When you find his presence, I'm telling you there are endless offers in his presence. Hallelujah. Saka ndobvatara kuti I am Gabriel. I stand in the presence of God. Saka zvikutaura kuti zvandikutaura zvinoitika. Zakaria ndokuramba achidhauta nekuti presence haasi kutoziyawo. Zvakanzi kutoti murume wezviitike muvhare muromo. Ndobva abude mumwe asingataure. Nekuti chataura chinofanira kuitwa nekuti the angel is coming from the presence of who? Of God. Hallelujah. Takuti muone vanhu vakashanda vanokwanisa zvandataura zvacho kuti unokwanisa kuti one authority usina presence yaMwari. Hallelujah. Zvinhu zvakatofamba vanhu vakatodedzera kuti murume uyu ane power. Pastor vanofamba naMwari. Pasina Mwari mufunge. Paine authority chete pasina the presence. Nekuti chinoita kuti zvinhu zviitike hausati wamboona vanhu vanoprofesa vachechi yesu kana kuti vanhu vanodonha chechi yesu vagodii asi hapana upenyu hwochinja kana one reason. Authority without the presence is nothing. Vurai Matthew chapter 7 verse 22. Timbonzwa Jesu kuti vanoti Matthew chapter 7 verse 22. On judgment day, many will say to me, Pasuwa rekutongwa vamwe vakawanda vachauya kwandiri. Lord, Lord, we prophesied in your name and cast out demons. Taiprofita muzita renyu tichidzinga madhimoni nezita renyu. And performed many miracles. Takaita minana yakawandisa. But I will reply, I never knew you. Get away from me, you who break God's laws. Amfunduke hele bese. Inovesa nyana manje. Kanjani vayo vanongati dai wati isikwenda uchichi kune kwatakwenda kune power manje. Unaweza Mwari unomboseka soka. Ona kuti unoza kuti wakafana ukana ukidila nevana kana kuti mwana mucheche. Ukaona mwana mucheche akatanga kuita maactivity kana ngadedza kuti dakurowa waita sei. Chinokusekesa kuziva zvauri. Level yekutaura nemunhu akutaura. Hallelujah. Reason paita difference yakakurisa apa yekuti utaure zvakutaura. Hallelujah. Nekuti ava vanofaya muri kuvanzwa
vari kuita minani, vari kuita mamirako, vari kuita zvese. Asi Jesu vati endai kwamaitira mabasa enyu handi kuita sei. Saka simba iri raive rani. Handimuzwa kuti anzi in your name. They had the authority of the name, but they did not have the presence. Hallelujah. The presence is what makes things happen. Hallelujah. Luke chapter 9 verse 49. Munzo kuti pane murume aripo ipapo akatoonekwa atovhura yake zvabhabha the ministry. Zvinhu zviri kutofaya. Luke 9:49. Yeah. John said to Jesus, Master, we saw someone using your name to cast out demons. Taona munhu achidzinga madhimoni nezita renyu. But we told him to stop because he isn't in our Takamuudza kuti mira. Iwe hausi pakati pedu. Zvikutaura kuti munhu waidzinga madhimoni. Vadzidzi vacho havasitomuziva. Haasi amamwe vamwe vacho vanovai vaitera chikafu havasitomuziva. Zvikanzi yatomuziva. Asi akangoona kuti zita riri kutaurwa parine simba riri kudzinga mweya wetsvina. Ndokubva atangawo kuti muzita raJesu kudai mweya wetsvina. Mweya wetsvina ichibuda. Ndokubva atatanga kutoita zvaakachitoita zvacho. Ava ndokumuona kana uri muverengi webhaibheri nekuziva chaunoenda kuchechi. Mweya mutsvene ngositodzika pamunhu wese. Wanga uri pane munhu waanyana waJesu. Vamwe vese vaidzwa mhari idzo dzemweya mutsvene vese. Saka uyu murume aidzinga madhimoni nezita asina mweya waMwari. You can have the authority like Haman, but you can never have the benefits of the presence like Esther. Come on now. Hallelujah. Saka aidodzinga madhimoni. Pane angatori wese manje aiparidza zvemandorokwati kubhuku yaExodus. Wanzi wairova vhangeri nemo zvokuti vanhu vaimuunganira hakuna aigona kumuconvinsa kuti zvokuparidza zvirizvo. Achiprova kuti Jesu mwana waMwari kubva kuOld Testament kusvika New Testament asina mweya wacho. Vhura bhuku yaExodus. Autiende bhuku yaExodus tinotarisa murume anonzi Apollos. Unzwe kuti mufambiro waaita uyu wanga wonezera nevanhu here. Hallelujah. Akuti uende Acts chapter 8. Vhura Acts chapter 8. Ndipe scripture yacho. Acts chapter 18, not 8, 23. Vhura Acts chapter 8, 23. Akuti uone murume uyu papa anotaura kutangira paverse 23. 18:23. Yes. Acts chapter 18, verse 23. After spending some time in Antioch, Paul went back through Galatia and Phrygia, visiting and strengthening all the believers. Verse 24. Meanwhile, a Jew named Apollos, an eloquent speaker who knew the scriptures well, and arrived in Ephesus. Eloquence. Aikonotara ngemugabe. Wakampa platform aitsemura nemone munotorewa eloquence. Angari eloquent and aiziva scripture. Kana tora scripture kutora Old Testament writings andizvo hagiographer the Old Testament writings. Aiziva zvese izvozvo. Aita semurume. Meanwhile, a Jew named Apollos, an eloquent speaker who knew the scriptures well, had arrived in Ephesus from Alexandria in Egypt. He had been taught the way of the Lord, and he taught others about Jesus with an enthusiastic spirit and with accuracy. However, he knew only about John's baptism. Zvinonzi aiparidza nezvaJesu accurately. Zvitaura kuti vamwe vanhu vatova vanoparidza mazuva ano andara ndima ungasvikakwana. Uyo airova nemo uye zvari eloquent. Wakaverenga bhuku yaExodus zvinonzi vaitira kumukonfranda vachimutadza. Ndokubva aonekwa nemukadzi nemurume wainzi Priscilla and Aquila. Vanga nemukadzi nemurume. Vakatogara vachimunzwa achiparidza vakanzwa kuti vhangeri raari kuparidza hatina nharo nayo ichokwadicho. Asi haana mweya waMwari nekuti aiziva baptism yaJohn chete yemvura. Haana kana mweya waMwari asi akavhura chechi. Ari kufamba achitsemura vhangeri. Sekuti hakuna ari kudhauta kuti nderamwari ivhangeri. Asi hapana kana chaMwari chiripo. Kana usina mweya waMwari hausi mwana waMwari. Munoziva here izvozvo. Vhura Romans chapter 8.
verse 9. Romans chapter 8 verse 9 inoti kana usina mweya wa Mwari hausi mwana wa Mwari. Saka mwana wana iparidza. Romans chapter 8 verse 9. But you are not controlled by your sinful nature. Yes. You are controlled by the Spirit if you have the Spirit of God living in you. Unokontrolwa ni mweya wa Mwari kana mweya wa Mwari muri mauri. And remember that those who do not have the Spirit of God living in them do not belong to Him at all. Full stop. Sekuti unoparidza kana usina mweya wa Mwari hausi wa Mwari. Saka uyo ari kutaurwa pana chapter 18 na X aiparidza anga ine mweya wani. Kungoziva chete nekutanga kurivhura achirova vanhu vachitenda kuti shuwa zvakutara tamutadza murume yakuna nomugoni. Sekuti mukore uno ndo vaitengerwa mazova. Mucheche aitengerwa mazova nema 100% juice. Nema biscuits. Kuti mfundisi waye vanofamba naro. Apa nyamba hapana kana chamwari chiripo. Hallelujah. Listen. If you can preach the gospel, you can use the authority of the name of Jesus to drive out demons, to perform miraculous powers. But yet, you don't know and you have never been in the presence of God. Jesus. Hallelujah. David, the Bible records, he is a man after my own heart. There is the man after my own heart. But look at what made him to be so. David knew how to go into the presence of God. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Nakuti uverenge paanenge achitaura kuti uyu anogara. For Psalms 91, akutange pa verse 1, uchiverenga chapter iyoyo. He would go in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. We shall say of the Lord, He is our refuge. Nakuti uverenge no misa, not arikut. Psalms 91 from verse 1. Those who live in the shelter of the Most High. Those who dwell or live in the shelter of the Most High, in the presence of the Most High. Ndo vari kunzi vanogara muvapo hwaMwari. Ndo vanozoti zvakutaurwa kumberi. Who find the rest in the shadow of the Almighty. Ndo vanowana kuzorora. This I declare about the Lord. He alone is my refuge, my place of safety. Ndo vanodeclare kuti the Lord is my refuge and my fortress. Kwete asiri mupresence. Asiri mupresence anobvurwa nemweya yetsvina. Hallelujah. Left, right and center size inokwana. Mweya yetsvina nekuti hausi in the dwelling place. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. And we shall say of the Lord. You can only say of the Lord when you are in the dwelling place of the Most High. Unogara kupi? Ukatida kuvunza. Nekuti pane level yekunetsana nemweya yetsvina. Every day we go out. Demoni yokasete wangu. Ovoda. Udara tete. Sekuri zo zvakutobva kumwana wakatora chimwe chikwambe ino ndinochisunga neropa raJesu. After 5 years ungo ndingaromba kuti kuno ndinoromba. Unomapedza mafaita. Apere. Saka the only way to make sure that you dismantle every authority that is being used against you, just go to the presence. Abide in the presence. Yeah. Gara uhapo. Yes. Psalms 91. This is my favorite paragraph. Indo iverenga kana every night. Ndoizvati wakainzwisa zvainoreva nokuti vamwe ndokuti iverenga yamutinzwisa. Ndikutsanangure zvainoreva. Iri kutaura kuti anogara muhwako hwaMwari. Kana mweya yetsvina chaiyo inouya usiku kuzobata nyama haikubati. Zvinotaura pavhesi iyoyo. Zvotaura zvakare pasame vhesi kunzi zvirwere zvinouya nemuseve inotumirwa haikubati. Ndinotaura pavhesi. Nekuti uri muchi dwelling in the presence of God. Yeah. Read it. What does it say? He is my God and I trust Him. For He will rescue you from every trap and protect you from deadly disease. He will deliver you from every deadly disease. Because you are, verse 1, dwelling. He will cover you with His feathers. He will shelter you with His wings. Under His wings you shall take refuge. Continue. His faithful promises are your armor and protection. You shall be protected because His promises shall be a shield and a buckler. Yeah.
Continue. Do not be afraid of the terrors of the night. Do not be afraid of things that come in the night, witches, demons, whatever enchantments that are made in secret places. You are not afraid of them. The reason, verse 1, I'm dwelling in the presence. Hallelujah. Continue reading. No, the arrow that flies. No, the arrows, curses that are spoken by people who hate you. Traps that are set for you at work. They will never harm you. The reason, verse 1, I'm dwelling in the presence. Hallelujah. Continue reading. Do not dread the diseases that stalks in darkness. Don't even be afraid of diseases that stalk in darkness, that come in the night. Those things will not even come. Continue. No, the disaster that strikes at midday. Disaster that comes by the day. You will chant it at midnight. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow. Declare. Midday kunamuka musikuti zvinzokufamba ombowana chanomwana zvamuafekta kana wazvitaura ozvozviko hazvifaniri kuwanika nguva yandakurarama muzuva. Hallelujah. Continue reading. Though 1,000 fall at your side, though 10,000 are dying around you, these evil will not touch you. Vamwe vese vangafe vagodona asi zvese zvataurwa izvo hazvive zvakakubata nekuda kwevhesi 1, he who dwells in the secret place, in the presence of God, will not be affected by that. Continue. Just open your eyes and see how the wicked are punished. Kana wangu uziva kuti ndakudwela in the presence, chivhura maso ako vese vaive kuromba nekudii uchiona Mwari achivapanisha. Ndozvairi kutaura vhesi. Handimukunzwisa. Wakaona ndiri kuchidanza yapasa manheru ndikuataka unoona kazhinji kacho vamwana ndakatesera kuti verenga Psalm 91. Asi mudzemaoko handimuri kuona zvanoitaura. Nokuti verenga Psalm 91 nekuti ndiri kuziva zvandiri kutaura. Mwandotano haina kushanda, haifaniri kushanda, yakutendwa. Chinoshanda manororoni nemakurorokwini. Mavhesi haashandi, anotendwa. Hallelujah. Saka ndokubvunza ndokupedzisira ndovandabvara zvangu. How do I abide in the presence? Yes. And no question I'm going to how do I abide in his presence? Right about the thing. When I'm not sure. Hallelujah. Hallelujah. How do I dwell in his presence? How do I abide in the presence? Hallelujah. David wrote almost 98% of the Psalms. Hallelujah. And Psalms are Bible notice that David is a man after my own heart. Hallelujah. While in Psalm 51, Psalm 51, do not take your Holy Spirit away from me. Hallelujah. Lord, do not take me away from your presence. Hallelujah. Usisimo present. I don't get it. Vakawanda vakazvitana so akaramba ari mambo asi mambo Mwari vamuramba kare. Hallelujah. So ndozvokwanisa kuti asi David ainamata kuti musandibvise muvapo hwenyu uyezve musatore mweya mutsvene wenyu. Hallelujah. Akuti uverenge Psalms 100 verse 4 kuti muvapo hwaMwari ndopinda sei because vanoanda kupinda Psalms 100 verse 4. Enter his gates with thanksgiving. Enter his gates with thanksgiving. Go into his courts with praise. Enter into his courts or his dwelling with the praises. Give thanks to him and praise his name. Hallelujah. Hallelujah. What was in 2000? Yeah.
wakaona uchita munamata yekungonyunyuta chete ndofanire dzinyusira makushere Jehovha upenyu hwangu nona basi vamwe vese varorwa vamwe vese wasara ini chenge Jehovha mapeji hangu ese akarorwa not declare by fire. Hallelujah. Amen. Unogona kungobudirawo. Unogona kungobudirawo. Chinoita kuti ubudire manja bosa ndichi. Kune mwa wangofanana na Hamani uyoyo. Unokwanisa kupuwa authority. Yekuti fire declare kuti mweya yakakubata ingotiza ubva warorwa. Wozopa umwe testimony kuti ndakazo declare by fire zvakaitika. Hallelujah. Vakambodzinzwa izvozvo. Vamwe vanozotara kuti ndakazonyamatereza anenge testimony yati anoita personal. Kuti ndakazodai ndobva zvadii. Chiravo kuti zvakabva pari. Saka akashandisa authority kabatike kaHamani kani. Haana kushandisa zvaEsther. Hallelujah. Saka ukaona une level yeprayer, you're always murmuring and complaining. You will never get even an inch close to the door of his presence. Nekuti muvapo rega ndikudze zvinizvi. Munoziva here kuti wakaenda kwapresident zvinzi marodhi haasi kuita mushe sezvikuita kuZimbabwe. Marodhi akadhemejeka, mapaipi emaswiji akaputika, mvura iri kuvharwa ino yakawandwa svondo iyo yakasviba futi. Lese obva waenda obva wapuwa mukana kuti iwo ndinotaura naIdhi. Obva wanzi neraini rese ndokuti miririra. Endai asikana munotimirira zvinhu zvifambe. Mapuwa mukana. Idhi vakagara kwavakagara ikoko. Iwe waenda kuState House. Uchisvika ikoko unosvikere nokukika door. Uchisvika uchida kuti mura kuti jairai. Takakuvhoterai tisu vanhu vane simba. Takakuvhoterai kupinda mupawo. Eros masweji atikwadza. Marodhi haana kuita mushe. Munofunga kuti zvinhu zvacho zvinofamba sei. Hamusiri mhere maisa mabillboards nemapost. Mukiti zvinhu zvitanaka. Ukadaro unoblame mochimanya. Wakamanya waita naki. Unokwanisa kutoshaika kuti wanzwa kuti akadisappear asi kuzikana kuti akaenda kupi. Asi uri right. Anindizve? Chakumanyisa handidi kuti une wrong prayer. Attitude iri kupindwa nayo. No isiri. It is simple une dzungu. Dzungu iroro ndori kukukwadzisa. Hallelujah. Yes. Saka kana wapuwa mukana ndine nyaya dzangu dzemasweji dzemarodhi asiri kufamba mushe. Asi mukuru ndiye mambo wenyika ndakupinda mupresence yake. Ndinotangawo kukurudzira kana mutupo uri garwe. Ndimi munotonga mumvura imochiti uchinyepera. Aiwa tauya nenyaya yedu kumamusha uka usina kumusha marodhi ani ndizvo. Saka tiri kudairwa ichi attitude. David had the right attitude for prayer. Akainde is a man after my own heart. The reason whenever David would face enemies, the first thing that he would do, praise God. Yes. And another my Psalms word, praise him in the sunlight, praise him. Kubaba murungora mami aiwa ndo zvinoita kuti ndigare ndiri pedyo nemoyo waMwari. Nekuti wakavarumbidza uri kuvakwa simbi yekuziva kuti muri mambo. Kunyange zvese zvandiri kutaura ndozviziva kuti hakuna chinomira pahwako. So the Bible says enter into his courts with thanksgiving, into his dwellings with praises. Nyaya ndinayo asi ndotanga kurumbidza. Ndakamutarira kuti inoverenga one ukanochiverenga maSaumu usangomhanya kuverenga pazasi paya. Verenga tumari handwriting tiri pamusoro tudiki tuyate matiziya. Wakaona zvakanyorwa ito tinokuudza kuti yakanyorerwa iSarema. Wakaverenga naPsalms 51 vakanyorwa pamusoro kuti akainyora aba mukadzi wemunhu. Ndobva atanga kunyora iyoyo, have mercy upon me, O God, according to your tender mercies, blot out my transgression, wash me through for my iniquities. Ari kuinyorerei ndigezei ndinzwirei nyasha aba mukadzi wemunhu asina kumira mushe. Mwari wada kumuwada muranga. Onaverenga Psalms 27 ukaverenga pamusoro pacho pane tunyaya futi
tunyaya itoto tiri kukutaurira kuti vavengi vanga vamukomberedza, akomberedzwa nevavengi hakusina kwekutiza nako, asi chinzwa unzi akutanga kunyora the Lord is my light and my salvation. Kuvarumbidza nekuti ada kupinda muvapo, haasi kuda fire by thunder, apa pasi kuda mheni kana tatarika asija, pari kuda kuti ndipinde muvapo nekuti vavengi vowandisa. Ndakapinda muvapo ndinoziva kuti vavengi vese they shall come in one direction and they shall flee in 7 ways. Ndozvipa Psalms 27. Vanga vamukomberedza. When my enemies come in one direction, they shall flee in 7 ways. Yes. You are my light and my salvation. Whom shall I fear? Ndiani wandinotya kana muri chiedza changu. Apa vavengi vari kudzoka panze kuti nasitopedzera. Apa murume ari kunopinda muvapo. Hallelujah. Zvikutaurira kuti handi nyaya yekutarisa kuti how many are your enemies, how many are your troubles. The thing is, are you at the door of his presence? Yes. Esther went and stood at the door. Whilst the Jews are counting days, they were going to be annihilated, destroyed, all of them. But what did Esther do? She was not crying. She was waiting at the entrance of the presence. If I can only go into the presence, these things shall fall. What you need is the presence of God. The first key thing, praise him and worship him. Kumbafara my request kutaka kumurumbidza. That I had a friend of mine who's a pastor. Mwana wake akarorwa ndokubva aita HIV. Koko hamino zvawakaita nemurume ndobva aita HIV. Aita HIV. Murume ndokubva angoyabva mudhamba pamba. Murume ndobva aenda. Achiri kuti gwinye mbija. Mwana asara mabondo chete pasina kana munhu. Angori mabondo. Ndokuti akagara pasofa achirara pasofa mai vachimupepa kutomupfekedza mapanga. Vaiziva kuti mwana ane HIV kuti ita count down anofa manje. Ya in fact akato full blown AIDS because I just HIV. Atone AIDS chaiyo. Ari kupepwa aripo. Vari kumukira nekuti mafundisika mwana ndewavo. Ati ndimi munoparidza kuti munoporesa. Kuti mwana anoporesa. Hezvo auya mwana ngaapore. Raini resenenge rakavhura ziso ngebinocular kudai. Ndakuona ivo vanotaura kuti zvinoita vada kuona zvinoita here ipapo. Ndozvinenge zvakatoitika muraini handiri kutokutaurira. Kana uchingobata bhaibheri chete paunopinda kumahwani raini resenenge rakavhura ziso. Mira tiuno zvinobuda sei. Haleluya. Saka vanhu vamwe vatarisa kunoti vaimukira makusendisa noenda kugoma. Vononamata vodzoka. Vononamata vodzoka. Kupesira waona kuti kunamata hakuchaita vaenda kugoma. Mungotanga kungoimba. Praise. Ndokudzoka mumba imomo ndokutanga kuimba vakaunganira mwana mai nebaba kuimba kurumbidza Mwari. Kuchema nekuimba kuimbira Mwari. Vakamira pamutumbi wemwana. Ndokubva vabuda baba ndokuenda kwavaenda. Vachienda vari kudzoka mufundisi wacho vane bhasikoro ravangu vaenda. Saka vaita kuti vari kudzoka ndodopinda mumba. Mwana ndokufamba. Afamba mwoyo wemwana ndokubuda. Unobuda kwavakuenda mweya. Ndokubva mwana aona baba vake vachiuya nebhasikoro. Asakamba. But baba vari kuuya nebhasikoro panze. Mweya wabuda nebarufuri kutoenda kwauri kuenda. Ndokubva aona kuti baba vangu vari kuuya. Ndokubva ataka kuskirima, mweya waitira kuskirima. Kuda kuti baba kurumbidza aenda akuenda. But ari kutiraya kuskirima, but wamweya hausinei nechenyama. Hauchanzwika. Baba ndokunosiya bhasikoro pasaidi. Kupinda mumba meme ndokuzwa kuti mwana azorora. Ndokutanga kunamatira mwana. Vachinamatira mwana mweya ndokudzoka, mwana ndokubva amuka. Achimuka akabva adzoka HIV negative. Haleluya. Handisi kutaura ngano yokunzwa kana kuverenga mubhuku, ndikutaura munhu aitaura kuti mufundisi ndozvakaitika kwangu. Mwana akamuka. Mwana ndokuzotaura kuti ndakakuonai mune bhasikoro. Imo vanhu vari kuchema kuti afa. Asi yakutaura ndakakuonai mune bhasikoro panze muchipusha. Muchisembera nebhasikoro iri. Pamaisembera muchitoya nebhasikoro ndakatoskirima kuti kurumbidzai ndakuenda. Munozva ndikutaura. Chakamutsa handiri fire by thunder. Kurumbidza Mwari. In his presence, the impossible become possible. Hallelujah. Saka wakaziva kuti rumbidza. That's why I'm kuti department riri sensitive kwandiri pane message. Quiet. Iri sensitive kwandiri zvisingaite. I pray that you become the best. Hallelujah. The reason you are the doorway into his presence.
kuzoimbira Mwari auswere kunhasi stokoka uriko tamba vradoni kati oya sando wao timbira unotivharira magedhi nemadhoo muri kutora ndiri kutaura akuti kutukazi nochokwadi chatiri kuda apa is purity and holiness. Yes. When you begin to do that, in what I only do a quarter of the work. The reason you'll be ushered into his presence. Yeah. Praise and worship. Hallelujah. That's the first thing. Check it too. Akoti muone ikotavhara. Solomon akaprovoka uvapo hwaMwari wakazara kusvika pekuti vanhu vakatadza kufamba. Wadzika. Ivhesi inotinakidza but handidi kuti vanhu vaizive but nepane mavhesi asingaita vanhu vaiziyeka. Ndakambodza mumwe munhu kuti unoziva kuti Mwari anogara murima. Akati pastor ngomera izvo muda kutaura. Unoziva kuti Mwari anogara murima. Mwari anogara murima. Chavanogarira murima pane reason yavanogariremo. Nekuti hakuna anokwanisa kukondena chiedza chavo. Saka kana vachigara auti mvura iyi tikovhura yativerekete mavhesi kwete kasa kuverekete mavhesi unozofungwa kuti pamwe pastor ari kutaura ngano dzavo. For 2 Chronicles chapter 6 verse 1 that munhu inoti Wakoronike wechipiri 2 Chronicles chapter 6 verse 1 inoti 2 Chronicles 6 verse 1 Solomon praises the Lord. Then Solomon prayed, "Oh Lord, we have said that you would live in a thick cloud of darkness." Anogara pashi. Cloud. Rakaita sei? Vanogara mugore rakaita sei? Iseboni akapurisa iwe uona Mwari agare pachiedza chaunoona iwe. Ukangovaona unofa. Si proven. Wamona vakuswedera padhuze nemunhu vanenge vakazvifugidza nerima. Covers himself in a cloak or in a cloud of darkness. The reason no one can behold him except the angels of the little ones. The one who was today good Satan is pomebo. Don't you think heroes no matter Mwari. Zimengirozi ziri padhuze na Mwari don't even go in the Bible. Zinge ziri mapapiro 6. 2 akavhara kumesa, 2 akavhara makumbo, 2 ari kubhuruka. Adinizwe? Reason hakuna inokwanisa kukuta behold the glory of God. It's too bright. Solomon ndobva atanga kunyora akati ndinoziziva Jehovha kuti ndimi akataura kuti munogara mugore rakasviba. Mufunga kuti uzodzidziswa izvozvo. Unodzera kuti akudzidziswa Satani munomwe. Nekuti munhu wese anokufunga kuti rima ndisatani, black ndisatani handizvo. Of which is a wrong conception. It's a wrong concept in fact. Black or darkness does not have any pane rima panza. Rima rakacreatwa naMwari hazvina kuda kunzira evil. Handizvo. Saka this scripture akuti tiverenge Solomon muverenga Bible akuda verenga muverenge bhuku iyoyi Solomon akidedicata temple nezvakazoitika. Verenga iyo chapter 6 yo kuti aiti chapter 6 from verse 1 Then Solomon prayed, "Oh Lord, you have said that you would live in a thick cloud of darkness. Now I have built a glorious temple for you, a place where you can live forever." Then the king turned around to the entire community of Israel standing before him and gave this blessing. Praise the Lord, the God of Israel, who has kept the promise he made to my father David. I would praise who? And I thought, I'm not a present here and I tell you, you know, don't it's around me. You know, that being there. Remember, my food is my brother's. Wakataka kuna matamurumu. Yoti, pana animal ni andu kunyora the prayer-thon. Ishiro wa mapi prayer-thon. Isi prayer-thon dia toite. Pane prayer-thon yakuti muna exchange. Mwajipinda murumu. Mwachikuda muchita prayer mwachikuda apana ari kumira but chiri kumira kuti mwapuda amboenda unozora motsoka. Then on the prayer marathon iwo chichinjana. Hallelujah. Room iyoyo pakazosvikawo vamwe sisi
ndobva vada kungopinda kuti ndinamate. Vakazumburuka padhoo, havana kupinda mukati. Vakangoti ndipinde kupinda vamwe muprayer. Havana kana kuisa step 1 mudhoo macho mubiro step iko. Munhu akaumburuka padhoo ipapo akatanga kuscreama kumanifesta ipapo. Reason create kwa presence. Munozvandaura arimo haasi kutozvinzwa anenge achitonamata haasi kuzvinzwa. Ari kuda kupinda kuuya. Presence iyoyo ndio yakaita kuti angozvambarara padhoo. Hakuna akamubata vanhu akaramba aita zvavakuita. The reason